twaikwanisawo kuti kunge tuchizoraramisa mhuri yake. Iniwo ndokubva ndachizoroorwa ndikabva ndazoitawo vana vangu. Then kubva ipapo ndipo pakazorongwa zvekuti pange pachizoitwa zvekuzogadzira guva ravatete. Asi zvinhu izvi zvakatora nguva kuronga. Sezvisinei, pane umwe mwana wavatete uyo akazongotitsvakawo paFacebook. Mushure mekunge atitsvakawo paFacebook ndokubva azongotangawo kungotaura nesuwo tikabva tazongofomawo gurupu redu nemakazins edu, vana amainini avo vakakurira kuUK ikoko. Ende takabva tazovazivisawo kuti tainge tiri mubishi rekuti tinge tichironga zvekuzogadzirisa guva ravatete. Ivo vakabva vazoti vaikwanisawo kuti vange vachizobatsirawo nepavainge vachigona napo. Asi pavana vaamainini pakazongokwanisa kuuya 1. Saka uyu akauya cousin sister uyu, chinondirwadza ndechekuti ainge ari munhu ainge aine mwoyo wakanaka, ainge achida kuti family yedu, sezvo yainge iri family yekuti madzibaba edu ainge asiri that united, iye ainge achida kuti now that isusu tainge takura, aida kuti mhuri yose inge ichizova united. Asi mukoma, chinondirwadza paari ndechekuti iyewo akabva azogangirwa nekuda kwemwoyo waamai vake. Sisi ava vakazoti vakwanisa kuuya, isuwo tainge tiri kuJoni takabva tazokwirawo kuti tinge tichizoenda kumagadziro awo ainge achida kuzoitwa paguva ravatete. Sezvo makazins edu awo ainge ari kuUK vainge vachiti pane zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika ikoko izvo zvavainge vasingakwanise kunzwisisa, zvaita sekunge mweya wavatete wainge wava kutambudza ivo zvekare uchitambudza nevabereki vavo. Saka uyu cousin sister wangu uyu akazoti auya mukoma, takati tasvika kumusha mutambo ndokubva waitwa. Asi n'anga yainge iripo mukoma yainge yakatobhadharwa kuti iyo inge ichizogadzira sisi ivavo. Mari idzi mukoma, isusu vari kuno kuJoni ndeisu tainge takatonzi taifanira kuti tinge tichizoreiza mari yacho iyoyo, because ivo vabereki vedu vachitaura nesu vainge vakatotiudza kuti isusu tikwanise kuzosvikawo pachinzvimbo chekuti tasunungurwa hunge ivo vabereki vedu vazotosundidzira mweya wacho uyo watakakura uchingosundirwa patiri naamainini, vobva vausundira bheki pavana vaamainini. Otherwise kana zvinhu izvozvo zvikasaitwa zvinoreva kuti isusu tichangofa tiri vanhu venhamo. Saka takati taunganidza mari yacho yainge ichidiwa. Panguva yacho iyoyo mari yainge ichidiwa yainge iri 8,000 rands, nekuti n'anga yacho yainge yakati yainge ichida mombe kuti ikwanise kusunungura zvekare nekusundidzira mhepo yacho iyo yainge yakasundidzirwa kwatiri isusu sevana, zvekare nemhepo iyo yainge yakasundidzirwa kune vabereki vedu kuti tingofa tiri vanhu venhamo chete. Takazoti tasvika kumusha kuya mukoma, then n'anga iya ndokubva yazotanga kuita mabasa ayo. Sisiwo avo vekuUK vainge varipo hapana kana chainge chichimbozivikanwa panhau idzi dzechivanhu. Saka sisi ava zvavakazoitwa ndezvekuti vakabva vazonzi ivo, sezvo ainge ari munhu wekuti pakavigwa vatete ava ivo vainge vasipo, chavaifanira chekuita ndechekuti vaifanira kugadzira guva ravatete kurakidza kuti zveshuwa vainge vabvumawo kuti apo ndo painge pakavigwa hama yavo. Vakabva vazopiwa mutsvairo, vakabva vanzi vainge vachifanira kuti vange vachitsvaira right around paguva pavatete. Mushure mekunge vatsvaira right around paguva ravatete, vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachifambisa mutsvairo pamusoro nechepakati peguva ravatete. Mushure mekunge vaita saizvozvo, vakabva vazonzi vaifanira kuzoita chitutu chemavhu, ivhu iro ravainge vadonhedza apo pavainge vachifambisa mutsvairo uyo wavainge vachifambisa nechepakati peguva ravatete. Vakati vaita chitutu chiya chemavhu ndokubva vazonzi vange vachizoisa ivhu rose riya mune kamwe kamukombe. Zvese izvi cousin sister yedu uyu akazviitiswa
asina kana kumbopfeka bhutsu. Mutambo wakati wapera, umwe neumwe akabva azodzokera kumabasa ake. Sisi veku UK ndokubva vazodzokera kubasa kwavo, asi sisi ava veku UK chakaitika ndechekuti vakati vachidzokera vainge vakatotakudzwa mweya wemufi pamafudzi avo. Sisi ava vainge vakauya kumagadziro avatete vakazoti vadzokera kuUK. Vachinosvika kuUK kuya takabva tazonzwa zvava kunzi amai nini amai vavo vainge vava kupenga, asi kuchipatara zvainge zvichinzi kwainge kuri kukura zviya zvavanotaura zvekuchando ikoko zvekuti munhu akarasika njere hanzi zvinokonzerwa nekukura. Zvadaro pane umwe cousin brother uyo akazongodzoka kumusha. Cousin brother uyu mwana waamai nini akangokaruka adzoka kumusha pasina kana reason. Nanhasi kubva muna 2022 paakadzoka kumusha haana kana kumbogara ada kudzokera kuUK. Kana mukasangana naye mukomaka kana mukazonongedzerwa zvichinzi munhu uyu ndiye akakurira kuUK, mega munozviramba, munhu kuita chibhonda chaicho. Kubva zvaakabva kuUK iye akabva ati ainge asingadi kudzokera kuUK. Iko zvino munhu wekuti anongoraramira mudoro pari zvino agere zvake kumba kwevabereki vake. Iyezvi ndakanzwa kuti ava kutoita zvekutonwa zviya zvinhu zvinodhaka. Mukadzi nevana akabva aramba akati mukadzi wake ainge akamuhurira, mushure mekunge amuhurira ndokubva amupa vana vasiri vake. Saka mushure mekunge azoona kuti vana vose avo vaainge achifungidzira kuti vainge vari vana vake vainge vasiri vana vake, akabva aona kuti painge pasisina kana need yekuti arambe agere munyika umo mainge muine mukadzi ainge akamuhurira. Zvainge zviri nani kuti ange achidzoka kuzogara pamba pevabereki vake. Last time hanzi akati aenda kumusha, asi paakaenda kumusha akasvikira pamba pedu isusu, then ndokubva azopisa hake pasipoti yake yekuUK mumoto, achiti ainge asingambodi kana kuona chinhu chinomurangaridza nezveupenyu hwake hwekuUK. Zvinhu izvi mukoma zvichiitwa hanzi mukukura kwedu inhau yekuti takaganyirwa naamai nini. So ivo vabereki vedu nemadzikoma avo nevaneng'ena vavo vakabva vazoona kuti zvainge zvakazokodzera kuti vange vachizoita go back to sender, vadzosere mweya iwoyo uyo wainge wakaiswa patiri naamai nini apo patainge tichiri kukura. So mazuva azodarika awo ndainge ndichitotaura zvangu nevamwe sisi vangu, vakabva vazouya kuinbox vakabva vati muneng'ena uri kuona zvandiri kuno zvinhu zvangu hazvina kana kumbomira mushe, I think kuti marriage yangu yatoparara inini. Sisi vangu ava mwana waamai nini ivo vari kugara kuGermany vakabva vati vari kufunga havo kuti vange vachibva kuGermany kwavari vobva vauya kuzotsvaka basa muSouth Africa, vachitoti pane chimwe chipatara icho chavakatumidzira mapepa avo, ende chipatara ichocho chinorakidza kuti it is willing kuti chinge chichizova haya, but ndiri kurwadziwa kuti ava sisi vangu ava vari kuGermany kana kuri kunzi vakauya kuno kuSouth Africa, zvimwe kuda mweya iwoyo wenhamo ndo uri kuvakokoredza kuti unge uchivaunza kuno kuSouth Africa, uchiita sekunge uri kuda kuti vange vachizowanawo kabasa kari nani muSouth Africa, asi kusazoziva kuti kana vazova muSouth Africa havazosvikewo pakurohwa nenhamo here, sezvakazoita hanzvadzi yavo uyo cousin brother wangu uyo ari kungogara zvake ariko kumba kwevabereki achingotorawo zvinodhaka. Chinonyanya kundirwadza ndisisi avo vakauya kumagadziro avatete, munhu wekuti ane rudo rusingaiti, asi zviri kundirwadza kuti pavakazodzokera kuUK vabereki vedu vakabva vazoona kuti zvainge zvakakodzera kuti vange vachizovatakudza mweya wemufi, ende mweya iwoyo wemufi pavakazoti vachizosvika kuUK ikoko, mweya wemufi wavakatakudzwa ndo wava kukonzeresa matambudziko ose awa ava kuitika kwavari. Ende mukoma kurakidzira kuti zveshuwa pane zvimwe zvinhu zvainge zvakaiswa patiri. Munoziva zvakaitika mukoma zuva iro ratakati tapedza kugadzira guva ravatete, mushure mekunge mwana uyu waamai nini vanova vari sisi vangu
pavakatsvairiswa guva raamainini, ndakati ndichinorara kudai so ndine umwe munhu wandaigara ndichingorota. Munhu iyeye ndaiti kana ndikagara ndamurota, shungu dzose dzekuda murume dzaibva dzapera. Saka takati takarara paya ndokubva ndazorota munhu uya, asi chakandinetsa ndechekuti akati achida kunosangana neni pabonde sezvaaigara achingoita ndiri kuhope kwangu. Murume uyu akabva azoshaya sikarudzi yangu. Mushure mekunge ashaya sikarudzi yangu, ndokubva asimuka akatsamwa, ndokubva azoenda pamwe painge pakararawo umwe mwana waamainini, cousin sister yangu, ndokubva azotanga kuita bonde nemwana iyeye waamainini. Asi murume uyu akati apedza kuita bonde nemwana waamainini, ndakabva ndazoona kuti pane umwe mukadzi uyo ainge achidongorera mumba umwe mwatainge takarara nguva yose iyi. Ende munhu ainge achidongorera vainge vari amainini, asi mukunodongorera kwavo vainge vachirakidza kuti vainge vapindwa nekutya, vachiita sekunge vainge vachitya izvo zvainge zvaitwa nemurume uyo ainge abata chibharo mwana wavo, because vainge vasina kana kumbogara vakazvitarisira kuti murume iyeye anokwanisa kuzobata mwana wavo chibharo, because vaita sekunge ndo vainge vasaidzira murume iyeye kuti ange achiuya kuzosangana neni pabonde. Kumashure kwese uko mukoma, kunyangwe sikarudzi yemurume wangu pane nguva yekutoti yaitomboshaya simba kutoponja chaiko, asi ndingangoti kubva gore iroro ratakaita magadziro paguva ravatete kusvika izvezvizvi bonde ratinoita mumba, so tinotombozvibvunza kuti ko ndisuwo here vaya vekutomboti vaitomboita nguva yekuti taitombozama kuita bonde asi tobva tatotadza kutoita bonde racho, because kusikarudzi kwangu kunenge kwakaitawo kuoma, apa sikarudzi yemurume inenge isina kana simba. Saka taizotongogumisidzira taita zvedu give up, but nawo mukoma, kunyangwe nditori kure nemurume wangu, ndinenge ndichitomunzwira hasha dzekuti once tangoonana chete tiri kufanira kuti tinge tichitombonakidzana. Iyewo zvinhu zvekutoti akazotombondibvunza kuti asi chii chava kuitika, because kumashure kwese uko zvinhu zvainge zvisingafambi, asi now zvinhu zvose zvava kufamba. Ko ndingazotaura here kuti pane mhepo iyo yakazogadzikwa pamafudzi ecousin sister uya uyo weku-UK, because tichiita zvose izvi tainge takaudzwa kuti varume vedu hataifanira kuti tinge tichivazivisa, zvekare nehanzvadzi dzedu dzainge dzakaudzwa idzo dzakanzi nemadzimai adzo dzainge dzisingafaniri kuti vange vachizovazivisa kuti pane zvimwe zvinhu zvainge zvichida kuitwa, kunyangwe zvazvo ivo vainge varipo, but havana kana kutombokwanisa kunzwisisa kuti zvimwe zvainge zvichiitwa zvainge zvichiitirwei. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kubva zvako ku-UK wobva wazotakudzwa mweya wemufi, wobva wazodzokera zvako ku-UK wakatakudzwa mweya wemufi. Kana kuri kunzi munenge makambosanganawo nenyaya dzakaita sekudaro, kuti unenge wabvawo kunyika uko kwaunenge uchirarama uri uchitiwo regai ndinge ndichienda kunoshanyira nhingi wangu uya, mushure mekunge waenda kuya paunozodzoka wobva watoona kuti zvino masamba achinja, please come and tell us your story. Zvinokwanisa kuzotobatsirawo umwe munhu mune ramangwana, nekuti zvinhu izvi zviriko. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Ndatouyawo pano mukoma kuri kutotsvakawo rubatsiro kubvawo kumhuri yeZimbabwe. Zvimwe kudawo mhuri yeZimbabwe ikanzwawo nyaya yangu inokwanisa kuzokasika yandibatsira, asi pari zvino mukoma ndichitsvaka rubatsiro
kudai chandiinacho hapana. Kumashure uko ndainge nditomboriwo munhu ainge atovawo netwunhu twake, asi ndakazongotanga kungosangana nemimwe minyama yekuti mukoma ndakazotogumisidzira ndazotosungirwa mhosva yandainge ndisingatombozivi kuti ko akapara mhaka yacho ainge ambori ani. Asi iyo mukoma itori nyaya yerimwe zuva. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti iniwo ndakauyawo kuSouth Africa. Ndichiuya kuSouth Africa ndichiti ndinge ndichikwanisawo kuwana zvinhu zvainge zvichikwanisa kuzondiraramisa. Zvino ndakazoti ndava muSouth Africa ndo pandakabva ndazosangana neumwe uyo mukomana wandainge ndakambodzidza naye. Inini naye tainge tatova mabest of the best friends, kunyange patakazodecida kuti yainge nguva, kunyange patakazosarudza kuti yainge yava nguva yekuti tinge tichizoroora, tose takabva tazongoroora vanhu vainge vari mabest friends. Relationship yedu yainge yakangomira sekudaro. Nekufamba kwenguva mukoma zvakazoitika ndezvekuti mukomana uyu iye akabva azondiudza kuti iye ainge achida kudzokera kumusha. Kana adzokera kumusha obva azoita zviya zvekuhaisa sound system. Ininiwo ndikabva ndati neniwo ndo zvandainge ndichida izvozvo. Saka takabva tazotanga kubatsirana. Tainge tichiti tikawanawo kamari katinenge tawana taibva taenda tobva tanoita layby kune imwe shop iyo inotengesa masound system South Africa inonzi Dakota. Takabva tazotenga masound system edu mukoma, sound system yekuti kana ikabatidzwa unonyatsokunzwa kuti ya apa paita zvesound. Saka tichiita layby iyoyo yainge isati yapera zvayo. Then shamwari yangu akabva azotanga kurwara, kusanyatsokuziva kuti chii chakaitika pakati pake nemudzimai wake, because iye akangotanga kungozvimba mabhora, but iye mukutaura kwake ainge achiti mukadzi wake ainge akamupomedzera chirwere chepabonde, achiti kubva zvaainge akatanga kugara neuyo ainge ari musikana wake akazova mukadzi wake, hanzi from the very first time ainge akabatwa nechirwere chiya chepabonde chinonzi drop. Asi akabva azonyara kuudza uyo ainge ava mukadzi wake kuti ainge abatwa nedrop. Saka akangoshingirira kusvika drop iya yamira yega kuchururuka. Asi iye aiti pano nepapo aimbopota achiona kuti aingochururuka drop iyoyo, asi the more yaairamba achingoita bonde nemudzimai wake, then drop iya yaibva yazorekedza kuramba ichingochururuka, kudzamara azotoita zvekutozvimba ari mabhora. Mukoma akazoti aadmitwa muchipatara muno muSouth Africa ndokubva azongoshaika. Saka akati ashaika kudaro, iniwo kuti ndinge ndichizotaura kuti tainge tiine zvinhu zvedu izvo zvatainge takaita layby kuDakota uko, ndingangoti sound system rose iro ratainge tichiita layby, it was somewhere close to 22,000 rands panguva yacho iyoyo. Ende kana kuri kunzi tikatarisa value yacho izvezvizvi tingangoti sound system yacho it is close to somewhere around 40,000 rands nekudonhawo kwaita rand now. Saka kuti ndinge ndichitaura ndakabva ndangoona kuti it is far much better kuti ndingoramba ndakanyarara. And at that time apo pacho paakazobuda pachena kuti nguva yose iyi yaainge agere nemudzimai wake uyo waainge agere naye ainge achingobatwa nesiki pano nepapo, hama dzake dzakabva dzazouya ndokubva dzazodzinga mukadzi uya. Saka mukadzi uya nguva yekuti ainge achizotaura kuti no man, pane zvimwe zvinhu zvedu izvo zvatainge takaita layby, iyewo haana kuzokwanisa kuti ange achizoudza hama. Akazouya akazotoita zvekuzototaura nemudzimai wangu uyo anova ari iye shamwari yake kuti ko zvinhu zviya zvavainge vachiita layby zvava papi. Ndo patakabva tazomuudza kuti taikwanisawo kuti tinge tichizomupawo pashoma, sezvo uko kwainge kuchiri nemari yainge yakawanda yainge ichida kubhadharwa. Iye akamboda kupikisa akati no, mari yandainge ndichiziva kuti yainge ichiri kuda kubhadharwa imari yainge iri mari, but tikabva tamuudza kuti no, sezvo tainge tiri isusu tainge tiine mareceipts uko kuDakota, mari yacho yainge ichiri kuda kubhadharwa yainge ichiri mari yainge yakawanda. Mukoma ndokuzorova kwazvakazongoita. Isuwo tikabva tazongomupawo pashoma patainge tiinapo. Iye akabva azongoendererawo mberi neupenyu hwake. Pari zvino iye akazotoroorwa neumwe murume. Nyaya yose iyi I think kwaari
ndingatoti akatoikanganwa. Ndini uyo ndokubva ndazonobatisa maspika aya patrack, zvinhu zvikabva zvazoenda kumusha. Nanhasi uno zvinhu izvozvo zvichiriko kumusha. Tinotiwo pano nepapo kana tikakwanisawo kuwana maclients anenge achida sound hiring, vari kumusha vanobva vazohaisa maspikers iwawo. But zvinhu zvangu mukoma zvakabva zvazoenda musango. Nanhasi uno mukoma ndiri munhu anongorarama ari mukati mejambwa nemunyama, ende handichazivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichigeza nemvura yakaita sei, because ndagezeswa mukoma nemaprofita akasiyana-siyana muno munyika yeSouth Africa yandiri. Kana dziri sen'anga dzepafacebook, hakuna n'anga yandisina kuaprocha, but zvinhu zvangu hazvisi kana kumbochinja. Zviri kutoita sekunge kubva zvandakazototaura nedzimwe n'anga dzekuZimbabwe dzandakataura nadzo, zvinoita sekunge mweya wacho uyo uri kunditeverera mweya weminyama wakabva watowana simba, because now hakusisina kana chandinokwanisa kubata chinokwanisa kuendeka. Right now mukoma, mukaona basa racho randinoshanda nebasa iro randainge ndichimboshanda pandakasvikawo muno muSouth Africa, mega munokwanisa kundinzwira tsitsi. Ndatambudzika mhuri yeZimbabwe. Hei, vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi hei, nyaya idzi dzekuvhara vanhu mari dzavo inyaya dzinorwadza. Kana kuri kunziwo unenge wakambovharwawo mari, please feel free kuuyawo kuinbox mubva matizivisawo kuti pamakavharwa mari chii chakamboitika, kuitirawo kuti umwe munhu mune ramangwana kana akazofungawo kupinda mumapindauko nehama kana kuti neshamwari, unge uchizivawo kuti izvi zvandava kuda kuita izvi. Pane imwe nyaya yandakambonzwa, zvino kana ndikazopinda mupindauko rakadai handikwanisewo kuzosangana here neizvo zvandakanzwawo pane imwe nyaya iyo yandakanzwa. Hei, zvakangooma hazvo vedu we.